Pamusoro imambo, pamusoro ichief. Nyaya yangu yandakamhan'ara yakamira yakadai so. Baba ava vakabuda vachienda kubasa. Saka temu yavakadzoka vasvika inini ndabuda. Murume wangu. Panda pandakadzoka inini takabva tasvikirana pamba ndichitobva kumasowe kunoeresera munamato wangu nekuzvitakura kwandakaita. Vakabva vatora makiyi emota ndobva wabuda achimumba saka ndandine vamwe mai vandandinawo shamwari yangu vanga vachitora mavhidhiyo mufoni saka teme ndakabuda ndakuvaperekedza ivo dhedha ndobva ndavaona vakamisa mota pamba pemukadzi uyo wauya nayo ndobva vakundishedza ndakaiginwa ndikaramba ndichienda ndobva ndaenda nemukadzi uyo ndakudzoka mubva varamba vachindishedza ndichibva ndaenda pepe ndobva ndasvika ndobva ndavati ko mandishedzerei chii zvikanzi pinda mumota pane kwandida kuenda newe ndakabva ndafamba ndobva ndapinda mumota ndapinda mumota muye muye ndakabva ndagara ndobva vanga wakabata mari mumaoko mbva watambidza mukadzi iyeyo ndobva ndavati ah saka mandishedzera show off here kuti inini ndione kuti mukutambidza mumwe mukadzi mari inini ndichisafa nevana nenzara izvozvi kumba hakuna kana chikafu vana vari kuvhura zvikoro mangwana ivo havana kana chavakadaira mukadzi ndiye akabva atanga kudaira ndobva atotenderera kuseri kwanga ndiri kumota ndobva apinda mumota muye muye ndobva zvikanzi izvoni zvikanzi izvoni mota iyo haisi mota yako imota yemurume wangu haasi murume wako nguva idzodzo takabva tatadza kupindurana ndobva tatanga kurwa tatanga kurwa kudaro ndobva anditi izvoni nhumbu iyoyo wakatakura ndakuona kuti mwana iyo uchamuzvara nepa uchamurutsa nekumuromo ava ndodhedha ndobva wakadhiraivha mota ndobva wasvika paroad ndobva wandiburutsa zvikandiburuka mumota mangu ndobva ndaburuka iwe watibva wasara nemukadzi ye ndakabva ndaenda kwasisi vangu ndobva ndasvika ndakuvatsanangurira iwo dhedhe vakabva vasvika zvobva ndichikwira mumota and takwira mota takutange takuenda kumba zvikanzi handisi kukuendesa kumba ndikunokudzosera kumba kwehanzvadzi dzako ndobva ndobva taenda takasvika bhudhi wangu asiko kuna maiguru nevamwe bhudhi wangu vakadzokera kumusha Ndakukumbira kuti mutaure nepapfupi kuti zvakazoitika zvii zvakakurwadza inini. Inini chakandirwadza ndechekuti ivo vakapa mukadzi uyu mari ndichiona ndipo pandakabvunza mukadzi abva atanga kupindura ndobva tatanga kushaudhana ndopatakasvika pakura ndobva wanditakura ndobva wanondiburutsa mumota vakatondidzinga vakandiendesa kuhama dzangu eh. Mune vana vangani? Ndizvo here zvakaitika? Zvakaitika ndezvekuti Vanzi ndizvo here zvakaitika? Kwete. Unonzi ana amai avo? Ini ndinonzi Merenzana Chitapa. Ani? Merenzana Chitapa. Tapa. Kwanzi namambo ndozvakaitika here? Kwete. Muri kuonekwa nini? Vanogona ku ndimi here muri kubuda kunyamusira. Budai nevana Vaporesa venyu. mwana kamunyato. Because ndonguva yanzwa nzara. Zvimwe zvacho ndizvo asi zvimwe hazvisi. Makapiwa mari? Mari vakasvika ndakati Kwanzi wakapiwa mari. Kwete handina kupiwa mari. Vakasvika makaita sei? Ndakabata mari yangu ndichitobva kwasisi vangu apa vari kupi? Apa ndokandipa mari apa. Ndichisvika pamba ini ndakatosvikirana ndichitodedzwa navava. vachitobva kumba vachinditi yatisangane ndofunga taitori muroad muroad ava ava ndibaba vemwana wangu murume wangu vakatonditi huya izvezvi zvindinotaura newe makaroorwa navo kudhara takatoroorana zvaizvezvi titori mumba tese maizivana here eh tozivana munozivana hatizivani handitombozvizive Vaindishungurudza baba ava vachiti hanzi hanzi inini ndikaita chihure hazvifanire kukurwadza iwewe kana warwadziwa enda kumba kwenyu. Chikafu ndichiita kunopiwa nana bhudhi vangu vana vana bhudhi vangu ava ndo vaitosevha mari kuti Alright, nditenge that's fine. muriwo. Oh, imi murume wenyu. Eh, ivo sei vachiti hatizivani? Vabvunzei. Hauzii. Vanondiziva nekuti hakazi Munogara kekutanga. kumba kwacho here kana kuti munogara kwenyu? Tinotogara mumwe nemumwe mumwe nemumwe anogara kumba kwake. Muri kugara kumba kwenyu nemurume wenyu? Eh, ivo vanogara kumba kwavo nemurume. pamurume wavo. Musangana pamurume. Mhm. Alright. Saka imi ndimi mukuru. Ivava ndivo vakuru. Yeah, okay. Jeji vacho. Hanti vanhu vamatanziko vari kuita. Ziva wako unofanira kudzoka. Masoko makaenda makanotora munyengetero usiriwo. Moti muchidzoka zvinhu zvitokanganisa. Ah, ndakafoenda unonamatirwa mvura chete ndangodzoka namama yakadzi. Hamuseke mudare ambuya muri musungwa mudare kani. Vanhu vakashata vakata munyengetero wakadhakwa. Taura hako amai. Pamusoro yedare. Inini ndakaroora nemudzimai 2016. Mukuru. Takagara tese aitwa nemwana wake. Ndobva ndazoita umwana naye wangu waano watinaye tiri tese 2018. Ndobva tagara 2019. Mumusha mangu matanga kusvika mumwe murume ainzi Caleb achiazorwisana nemukadzi chinzi ndiye mudzimai Aidi achiazorwisana nemukadzi kumba kwangu chinzi iye chinzi anga ari mudzimai wangu hameno kuti vakakonekta sei kuti vapinde musha mangu nyaya ndakaisa kwavatezvara vana kana danho vakatora unomira ipapo. Ndizvo here amai? Ndozvakaitika asi yange Alright, iri aiwa mwana. musamusiya asi. Takagara 2020 mudzimai wangu akaita pamuviri ndobva arwara ndakanomurapisa ndiri ndega because marwariro aaita aiti ndiri kuchizhombu takaenda kuchechi ndobva anobatsira takanogara musango kubf kwaibatsira ndakudzoka nemudzimai ndakasangana navo tezvara vangu ava muno pandaikumbira munhu anouya kuzondibatsira zvaiitika pamudzimai ndakamushaiwa but vava kuti munhu andakaenda naye ndewekubereka kumusana asingagoni kana kufamba akufamba ndakasangana navo muno mutauni vakatora mudzimai wangu vakaenda naye ndikati ko makunditorera mudzimai muno mutauni ndatanga ndaenda mudzimai kumbe vakati atoda tombonobatsirana tione zvakamira sei vaenda naye mudzimai wangu akanotariswa akanokuva nepamuviri kwadokta akaenda kuztm vakanditi kuda mari yekuchipatara ndakaendesa mari eh. Andinombonzwa paya ndichikumbira mai kuti musadadisi ah, daurira panyaya ukuona kuti eh. wati iwewe mukadzi wakamuroora aine mwana wake eh. ndobva wazoshamisika uchinzwa munhu achiti anga ari mukadzi wangu waisafanira kushamisika because wakamuona aine mwana ndiro saka mwana aye hawanike musadza mwana iye akatenga ari akaitwa nemumwe murume andozvona asi kana vakanga vasati kupedzerana vaisina kubudira pachena kuti tina kupedzerana plus vamwe varume vanonetsa kurambwa vanoramba chidzoka ukaroora mukadzi ane mwana wake fani munhu atengeserwa musha unoirinda neguva vanhu vanouya panguva yemakuva yagatsangu dai vauya kuzotsvaira paguva pavo mazuva emakuva havangaendi kunotsvaga makuva avasiri avo vanoiga guva ravo saka vanouya vachida kuisa maruva vachida kutimbira paguva so ndikahafani mukadzi handingatadzi kunoona mwana wangu nekuda kwokuti mumusha momwe murume ndokwaari Iwe kana usingadi muindise unoziva unofanira kumuindisa kupi? Kuvabereki vemukadzi ndokufanira kugara mwana. Because kana ari pamba pako ndopaari. Ini handitoiti, ini ndakatobheja ndakati handiroori mukadzi ane mwana wake. Manje vana vangu vasiri pamba pangu. Wow, vaiuya pasi alright, I I wrong. Anofanira kuenda kune mwana. Kana mwana anga asiri pamba pako iwe ari wrong. Anofanira ku ah vanofanira kusiya mwana kuvabereki vavo. Uya uya woenda inomonera kupi? Vabereki vako. Yeah. Kana ari pamba pako munhu anouya. Ndizvo. Because haana aiti uya zona mwana. Ende mwana iye akarwara kana kuti akanzi afa. Unotodaro baba. Iwe uripo unokatopeta maoko uri paside kudai. Baba vacho vacho vari kumberi. Uripo. Uchiviga. Andizvo. Eh watodii? Ndiri Eh? Hapana, unomira ndikubvunza. Eh, vanhu vakama. Two, eh, murume iyeye makazopedzerana naye sei? Because nyaya yemurume iyeye inogona kunge yakatopfuura. Kuzoti ai mwana mbuya ari kunzwa nemwana, kureva kuti mune mune makazomufamba chinhano. But kwandaida kuti tiende ndekwa iye zvino kwekuti mai ava vari kuti ah handisiri pamba nekuda kwekuti ndakanopopotedzana nevanhu. Vatanetsana ivo ndokubva vatakura kunovasiya kuhama dzavo. Asi hako wangu ndataura zvinhu zvaikunetsa kudhara. Ehe, ndo kwazvakatangira kwacho. Eh, adero 2021 murume akadzoka musha mangu zvekare. Ndobva ndanetsana naye akanditi mukadzi wako akandiramwira vana chamwari vari vadiki ava. Iko zvino izvi akuvateera kuchikora vana mafoni vari kuzovasiya pamba pako ndiko vachibva vari kuuya panapa. Iyoyo yakabva ndakabva ndabvisa mukadzi pamba because ndakabva ndaona mukadzi wangu anokusara akakuvadziwa nemunhu ndikamuendesa kwavatete vangu kuHarare. Ndobva ndasara ini ndakagara kuno. Ndo 2020 vana ndaro ndobva ndakaroora uyu ndobva vaita two. 2021 ndobva takabereka umwe mwana anonzi Promise namai vaRafa. Kubva gore iroro mukadzi uyu ane tsika yekubata mukadzi uyu achirova semwana wake zvaangofunga chiri muroad. Ndakatoti 2023 zvinhu zvakandiomera ndakaendesa mwana kumusha ndida kuti mukadzi uyu aende kubasa timbobetserana kushanda. Aitomuteera kana kubasa kunomurova asina kana mhosva. Ndomuti akundidherera. Kundidherera zvakazoitika muna January akatanga kutamba nemudzimai wemurume uyu anga akamuroora achisvika kuti pamba pangu mudzimai iye ndikamuti ko unozvifambisa sei kuti iwe unorova mudzimai wangu wandinaye anova ndiye watoti ndiye munin'ina wakana pano uchinotora mukadzi akasara achiroorwa nemurume uyu wabvako warambwa iwe wauya pano pamba pangu nyaya iyi haina kundifambira zvakanaka akabva aenda kumba kwavo ndikachera kumba kwavo ikanogadziswa nazadombo ndikadzoka nemudzimai ndadzoka kana respect haasisina kubva pandakamisa mukadzi kusvika kumba pangu iye hachasweriwo futi chii pamba ndichibuda iye anenge achibuda ndichibuda iye anenge achibuda ndokuna tobuda enda kubasa pandodzoka nana kumba pandakana munhu angojairira futi ndichibuda inini ndichienda kumba kwamai ava anoteera ikoko angosvika achipinda kutanga kurwa mudzimai sa ndakaona kuti ah ini respect yamai ava yasho pawakaita chipare chako wakachiita here zvekutawo muchivanhu kuti unotorawo vanhu vangu vechikuru wozivisawo mai avo kuti ah sadza rapi rawanda sadza rawanda wakaitawo here process iyo eh. kana kuti vakangoita zvekunzwa kuti vanongoita zvekunzwa kuti murume ari apa ndakaita wakasuma makasumiwa handizviziva mambo ari kunyepa vana kutombondisuma handizichira nabhudhi vangu varipa havana kutombondisuma vaindiudza kuti hanzi wokarwadziwa nyararai mugadzirise aripo muripo wakasuma wakashandisa timubvunzi wakaita sei wakauya mbuya mai vababa avarava nemukoma wangu ndovavaita sei vakamuzivisa kuti ndo zvavepo nei vakamuzivisa nei iye akati ndoda mombe hmm. ati ndoda mombe ndozvamakataura vari kutondinyepera mambo sezvakutaura vakunyepa aiwa mirai musaramba zvinhu zvese mirai tinzwa ndambuya ndiva hmm, makaita process ipi yekutiwo muite kuti mubatanidze vazukuru venyu Because ndo nyaya nyaya dzinotsvagwa nehama. Ah, pamusoro mm. ndingati chakaitika apa ndechekuti uyo achinge atizivisa kundozviripo ini ndakaendako tichibva tataurirana nyaya yachona tichiva nekuzivisana nemuroora wedu makamboona eh, vari kunyepa vari kunyepa kana mwari vachinditonga ngavanditonge mambo vari kunyepa sezvo vari kutaura kunyepa handina kana kutombozivisiwa deda vandati ndikavabvunza kuti muda kuparikira vandiudza tanzi handigare nevakadzi tu varwadzi vachienda mumba kwenyu sezvo vari kutaura vakunyepa vanenge vaudzana murodhi vakunyepa handina kana kutombozivisiwa vaindiita rafu baba vandichigara nevana nemirai henyu tiri kumbotaura nevanhu mirai mirai tichataura nemi tiri kumbotaura nagogo ndova zvadii mbuya wangu tataura kudaro eh, tazivisa muroora wedu akataura zvaaida akati iye aida kupiwa mombe saka pakupiwa mombe haana kupiwa mombe inotsika hmm. akapiwa iri mari yaive mari ndinga ipapo apo ndinganyepa hangu kana ndikazonyatsotaura inini but vakataurana zviri zvemari panguva yachona iyo saka pamwe chingogumira pekuti takawirirana kuti anofanira kuzopiwa mari but hamusi kuziva kuti yakazodii yakazobuda here zvekubuda ndingazonyepa ah, musoro iwe dare ndini vamukuru. Taurai zvine upenyu. Makakwidza voice. Ndini bamukuru. Mukoma we mukoma we komana rako. Ane mutupo unonzi unonzi anani? Chiketa. Chiketa. Eh. Eh, Chiketa. Ini ndichi Unotori mutupo wepi? Dewa. Ndo watikubvunza. Pa Tiri kutaura taurai henyu moyo takateerera. Panyaya yekubatanidzwa kwana mainini vangu ava, maziviro andinoita, ndakauya pekutanga eh, mainini vangu vakuru vairamba Eh, ndikauya kechi two vanga vato pandakambouya pavakaramba vakazosara vakagara nambuya pasi ndichizodzoka kechi two eh, vava vabvuma asi vachitaura kuti eh, handisati ndapuwa mari ndo pandinoziva kugumira ipapo. Wakazovapa here? Ndakamupa nekuti akati ndoda mari ndikati wanga waida kutengeka ndotenga mudziyo saka kwakazoita hanzvadzi yake yaitengesa firiji ndobva ndasvika ndikanobhadhara firiji ye 250. Because kutenga kutenga firiji wakari waifanira kutenga. Hauna kuvapa mari. Ndochanga. Aiwa. Hauna kutenga. Ngatinde pachokwadi. Chivanhu kwakuno. Ah, munhu anopiwa chinhu chake. Pachitori nehama yake. Andikuona izvozvi nhasi uno maite muchimhitimisirwa nemwe hama kuti ashuwa ndikukuudzai because ini chipare ndinacho. Ndikutoona kuti uya agoni chipare. Akuda chekutsvaga chekufundira anenge akachiona kumombe kana kuti vanhu vamwe vanhu vanacho. Andivazvona. Agoni chipare kana vadzimai ava vanotoramba ichokwadi. But panoita vanhu munotsvaga vanhu vechikuru vanogona kutsvaga navo. Vataura navo ukatonzi wabvuma undipe chakati ivai matovapa chinhu ichocho wodedza hama yacho chinhu cho motoburitsa chii kuitira mangwana asi mweya wekuti handidi unenge uchingoripo kumanikidzira handitika but kana une chinhu chawaita at least mwoyo weyo unoenda uchidii chinyevenuka ndowapona Eh, unoenda kunyika iwe unovapa because firiji firiji dziri mudzimba dzevanhu ndedzevanhu vari vaikatengera kuti vari kuda tachipari aise mafiriji ari kudzimba wapona unotenga firiji mumba mako basa rako iduti rako kutenga property yemukadzi wako ndiyo iyoyo mari dai wakavapa maoko unodedza mumwe munhu anokutinisa kuti mari yaipi iyi Wonyarara zvekuti vada unotenga iregera zvakadero vandopona chero vakada kufuridza chero vakada kudii iwe ngwe zvati zvako zvadii nekuti azvi handi uri kuona kuti wairwadziwa nemunhu akarambwa aitouya achinetsa iwe wofunga ti wangada zvekurwadziwa nekuunzirwa mukadzi vanotorwadziwa zvinozoenda zvichijairika kumberi nekufamba kwenguva andopona Vanotorwadziwa hapana mukadzi waunotoenda unomuti otaura kutoti ah, ototi haa ndikufara ah, anenge achikunyepera. Ukaona mukadzi achifara 100 kufara ane zvakewo zvaari kutoita saka ari kutoti ah chanzi paanongorivara achienda kuenda kutodiwa ndakurova vangu matizi saka kutorwadziwa kwavari kuita chaizvo zvinofanira kuita mukadzi Vanofanira kurwadziwa but vanofanira kuzozvitambira mainda nenzira yakanaka. Kuita chiparambwe hakuna kutanga nemurume wenyu but ngaabharanzise zvinhu zvake. Usaguzanisa ava ndiwe uri kutovaguzanisa. Uri kuvadana vachipfuura uri kumba kwevanhu. Uyai pano imi. Uya uya uya. Akashamwana. Wadana mukadzi uya uya pano. Ava vava nemari yavo. Chikutaura kuvaita ndakutedza zvavataura. Yavabva nayo but vakaibata iwe uripo mari iyo. Ava vari kufunga kuti mari yanobva kwavo. Ukaona tikuti mari ndeyabvisisi wavo zvavataura. Ndikutedzera zvavataura. Ava daidza ava varipo vavanova vakatobata mari. Iyo vari kuita pafembo pafamuroya kuna mari. Vanoti ndozvikuti uri kuda kundishainira. Vandideedzera kundipozera. Zvibhakera zvinobva zvatanga. Zvinotangira zvakadii? Iwewe iwe mudzi wevanhu haunyei umwe mukadzi nemumwe mukadzi ava vatofanira kutomboziva zvomuri kunetsana nevavo ava vafanira kutomboziva zvomuri kunetsana nevavo inyaya dzenyama dzacho vati vana hanzvadzi dzavo ndokounoenda kana maita chii. Mukadzi haanyeyiwi nemukadzi because chinoita chituko. Ndozvona vanotukana pa ende vakadzi zvavari ndezvekuti anobuda zvekuti asi akazoda kukuramba anokuramba zvekuti ukazoda kudzokera kumatongo pamwe nekwakura kuti ah, mai ndodzokera here kumatongo uya uya mumwe aenda vanova so kana wati udata chipari ita zvinhu zvako uchienzanisa 100 percent inonetsa kuti uzoita but unongozama semunhu murume ndokona eh, unongozama vana vako kana unowirirana navo maduties avo kuti wamuka mai vakuru chero vakati havapo musi wacho ameno kana vachibva shona yandikutaura unongonovatako vasipo kudero ukavatarisa vasipo aiti nhasi andi andi mawanzwa ishona yandikutaura iyi ukasvika kuwaona mai vaenda kumazuva avo ndokusavapo pandikutaura vatizvitirawo rekuti uvate unotovatako uriko kunze kuti vakati a ah, nhasi ya ndandiri murwere madii chii dai komai vakusunungura ndiwe woita zvakukuita ndokona ukangodaro uchingodaro uchikufamba pakati iwe ndosina imba unenge uchiita kumai vamai andokona uchiita zvinhu zvako zvekuti ava vakadzi vanofanira kuvhakachirana Ende chimwe chinhu chandanoda kutaurawo namai vemasowe, chinhu chikuru chinobakwa kumasowe mai maprofita kunzi nokuroyiwa especially kana mukazwa vemasowe inyu vachitoziva kuti pane mukadzi ari pasaidi ah, pane pasina tombomira zvakanaka matsanangudzo dzinenge dzichirova dzichidaro imi makuchagadzikani makufunga hondo musoro kuti ah, vanhu vari kundidai vanhu vari kundidai nyambisirwa vamwe vapositori zvakadaro ndo zvinoita maprofita maprofita anoda kusefiwa kuti zvavataura izvi ndizvo here iye zvinoonai vakakupai nhombo dzakasvika dzokumutsirai mutauro muchibva kumasowe paifanira kuita runyararo pava pamuka bopoto pano anozvo so ngwarirai izvozvo kana muri chida imba amai muri kuda imba yenyu andii hongu mambo imba yangu ndoida but aiwa siyai but ngoti hongu Eh, hongu asi pati pafiriji vari kunyepa firiji ndakatenga nemari yangu ndikutoshanda kubasa nemuroro wangu ndakatotengeswa nabhuda wangu ndikatobvisa mari yangu 150 ivo vakazongondipedzisira 100 dollars yange yasara vakati hanzi chimira ndikupedzisire mari yasara vari kunyepa zvavari ayo mirai achinyepa kudero tinaye toda kutoti agozviita Handiwati dombo ndiani dombo miyaiko ezvino tisu tavanyanya takuvateka vanyanya vose zvazvida kuti hama nemi mori pakuru basa redu hombe ratinotarisirwa nehurumende kuti tinoita kuyananisa vanhu kuti vadzokere kudzimba vachifara vanhu vachinodzokedzana vachinogara zvakadii kuno hakusi kokuuya uchiti ndikunohwina nyaya kuhwinini nyaya haa ndakanomuhwina ah kuno hakusi kokuhwina ndekwekuyananisa unofanira kubva uchiti ah takanoyananisa vazinzwa nemunhu iye hakusi kokuhwina ndekwekuyananisa hatifaniri kukurudzira kurambana kwevanhu nekuti Mwana wamune makazvara vana vani munhu akazoroorwa kumwe sezviye iwe uchasvika nguva yekuda unoona futi munhu manzisa mhuri mhuri ndeyenyu tsvakai mari yemombe 300 dollars kana mombe yacho munayo topa mari kana vava vasingazivi vakutoziva mudare ndosaka tati mai ava vaga because vavaitira kuti mai ava vari kure navo voziva kuti iwe uchatotaura murume wekuti mhuri yangu vakutozvinzwa tovati amai zvinowanika imi mutori two kuna vamwe vari seven vamwe five zvingodaro Andimabona. Saka mukaona murume aita chipari eh, afunga Kudzikisa chifambi chake. Afunga kudzikisa chifambi ari kuda hake mhuri mbiri. Saka haachaibudi kunze. Angaikutenderera pakati akaenda kuna aya. Akada rimwe voice oenda kuna mai vamwana. Akada kuti ndaizwi oenda kuna ani mapona. Imi mochitobatsirana kuti atove mapurisa kuti ekuona kuti murume wedu ari kufamba sei asapukunyuke. Because mukamupukunyudza futi anoenda kumwe futi. Saka mese makatodai makutobatsirana. Mainini vaya zvavari kutsvaga vadai vari kwenyu here? Eh, aiwa vari kuno. Kwenyu vari ani makona. Iye munhu kuita chibari anozvitemba, anoziva kuti ndokwanisa kumira mira kuti tichengete munhu. Saka moyo tsvagai mari kana munhu amai ava pana dambudziko munoere mai soko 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 iyo. Aiwa soko toiziva. Toiziva chaizvo. Inombogumbuka zvekumbuka zviya. Asi manje yaman'ure chikumbiro ndechekuti murume kana ati zvinooneka atombozama kupotererawo nekune vamwe. Ah, tafunga kuti mhuri yedu ikure. Eh, zvinorwadza tozviziva. But akabhadhara hake mombe iyi munozvitambira here? Mambo ndozvitambira asi izvezvi takatenga mastand tu mapepa ese vakaviga hanzi hapana chako unoenda apa izvezvi foni yangu yakazara mameseji vaituka zvinyadzi izvo chero ndikakupai makaverenga mameseji aofoni inosungisa ivo ngavazviite tichatovaudza hedu nhasi kuti pane mutemo wakadzikwa usingabvumiri kutaura mashoko asiri iwo pafoni nemunhu anokusungisa kusungwa chako kutoenda kunogwezhewa kuenda kumunda ukaenda kuma ukatoenda kumasettings kune kwainototaura kuti unofanira kutotaura kuti mashoko ma, ma, akadai haafanira kupinda pafoni pangu aiwa kutsamwisana handi mavanzwa zvavanotsamwa murume wenyu mamuchatamutsamwisa Murume ndakutorova umwe womukadzi. Mandiri maona. Ivo ndivanenge vandishiya. Chinzwai. Mai. Mambo tamaziwa. Chinzwai mai. Ndikuti musarova umwe mukadzi nekuti imhosva futi iyoyo inosungisa futi. Kurwa hazvibvumiri. Vanopedzisira vakutorera episode muchabvumiri kunitsika kana kudii hazvizonakidzi kutorerana episode ko makarwara munoita sei? Ani mabona? Ndiri kuti inini murume wenyu akabvisa mombe iyo munozvitambira here? Nekuti honai nhume dzakambouya dzimwe mati hamudzizivi asi hatifungi kuti vanhu vakuru vakadai vanganyepa zvavo. Pamwe pavari kunyepa pamati vari kunyepa pekuti makapiwa haina kuzokuya. Zvazotaura bamukuru vataura havo musoro vanzwa kuti tazviona kuti haina kuzokuya. Nokuti ndisina kudero futi pamwe aitoti yakauya. Munin'ina anenge akanyepa kuti ndakadii ndakaendesa. Saka tiri kuti tirande tichitsvagwa mombe kana kuti mombe. Munozvitambira here nhai avanhu? Kungozvitambira mambo asi zvinongorwadza. Chokwadi. Chokwadi ichocho. Ah, ichocho ndocho chokwadi. Zvinorwadza asi even kufirwa chako kunorwadza. But munhu hauzochemi gore rese unongochemawo povhurwa vhesi rekuti ivhu kuivhu. Vanhu vosununguka zvavo vodzoka kumba. Ani mabona. Saka taitiri kurwadza zvichirwadza kudei. Hama dzavo ndedzipi? Alright, ah, ndibhuti kwavo. Munin'ina muroora kwavo. Uvaroora futi. Hapana hapana munin'ina. Ah, yawe iye ndiwo toda kubvumirana naye anofanira kuvapo musi wetopiwa mari. Bo toda kuvapa. Na kumudeedza muroora munin'ina anonzi eh, achideedzwa ndikatodaira mwana wangu ari Ndove mwana. Alright. Ndimi ndina baba. Right. Baba mukuru venyu vakazoroora mukadzi. Makambozvinzwa? Ndiyara ndovamwe sisi venyu asi zvatoda kuti zviitike toda kuti ava vabhadhare mai ava mombe yekuvazivisa kuti ndakaroora chi mukadzi ndozvichishona saka musi wavanobva akati vanayo nhasi vanotopa toda kuti patovapa munge muripo topa mai ava kuti vazivane nomumwe wavo zviri pamutemo hmm. Mazvinzwisisa zvinorwadza eh, zvinorwadza asi hamuna mbozviwa kuti kune vanhu vane zvipari kusiri kwabanguru inchete eh, vanhu ivavo vanorwadziwa vachipfuura saka taikumbira kuti mii muvabatsire kuvapodza sasisi ndosaka ndati munhu anoteerera ropa rake hapana machinjiro achazviita ukaona vanhu vosvikira pakuita mwana vane mwana ka ungakwanisa kuzovarambanisa hazvichabudi kutotambira zviri zviripo vobatsirana kutochengeta murume kuti asachabuda kuenda kumwe vakatodai vasatsamwa zvekusvika vachirwisa umwe womukadzi nekuti haana kumbotsvaga murume ndiye akatsvaga kana vane shungu dzekurova ngavarove murume wavo nekuti ndiye akatora umwe mukadzi nekuti kurovawo umwe mwana wevamwe vanhu vanenge vachitotiwo mwana uda akawanda muka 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 percentage yevakadzi chika munyika eh. Saka tikaenda pekuti mukadzi umwe murume mumwe vamwe vanofa vari chirikadzi havatowanikwi zvachose because ratio yacho yakatosiyana nekure havatowanikwi munhu nomunhu tikati munhu nomunhu munhu munhu anodenga anotiratidza vamwe vanotozara vasina hmm. Saka kana paita varume vanokuti hafura problem kudai vanoda kutoti vari kutoredusa percentage mapaona mani saka nhai mtezvara unodii naambuya vangu mari yedu yatinoda 300 yai toda kuvazivisa inini zvandiri kuda kufarira ndezvekuti makatomboita danho racho Nangu risina zodii kureva kuti munotozviziva kuti zvofanira kuitika mukatombosuma mukoma kuti a ah, mukoma ndisvikireiwo nyaya yangu yakaoma mazvona saka tinoiwana tingopedza chikamu zvinyorwe pasi mm. Ndindava munyaya wenyu izvi. Inini kwete ndoga. Vanhu vese vari kudare munovedare. Vani ndovanyaya venyaya iyi. Ndichamupa musi wa 15 asi paine munhu wandikuda kuti aende. Aiwa pano. Pano eh. kana baba. Mm, Handiti baba tati tavanyaya tizvo. Munoona kuti ramangwana munhu haafaniri kudzidza kuramba nechinhu chaanoziva. Apa mune maright. Eh. Kusora mangwana. Ndovanoita mombe. Vanhu vakashata chete ndana mamoyo. Vana moyo pachavo vari. Ndakumbirawo padare. Mai ava vachida vanyanye kutsiurwa zvakanyanya. Nekuti kutosvika tisvike panapa tandati vanotora tete vauye kumba ndoiyo dzatatigadzirisa. Kana ndavabhadhara mari yavo since pane zvakamboitika ndichirega next time vakafamba nenzira dzinodarika mutemo inini handikwanisi kuvatsiura kana kuti ndichashandisa mutemo sezvavo. Hai, unotenda. Mai. Ah, ah, mamwe. Pane kambo kanowanzokuridza zvangu mumota mangu. Kajoni bado. Hanzi yangu murume aine muviri mudiki. Asi anoda kuremekedzwa. Baba vemwana ngavadii? Ngavaremekedzwe. Eh, kutsamwa munogona kutsamwa. Asi musatsamwa zvinouraya imba. Tsamwai uchiinda kunana baba mukuru kunana mbuya murume wangu mufunge andidai andidai uyai mutiyananise ndodare rekutanga dare rekutanga yama sati mabuda uya kwese kuno dare rekutanga chii imimbo ndimoyo kana matadzirwa Mainini chinodinga kunana tsano. Nditi because vana tsano kana tete variko. Ah, vanozozvinzwa kana zvakundikana kudii kugadzirisa. Vana tete ndo basa ravo rekuti vanokuyananisa. Chakanakira tete munosununguka kutaura zvakadzika dzika, hamungazotauri natsano zvakadzika dzika mune matadzirano. Saka kuna tete munosununguka mese, avotaura vakasununguka munosununguka mogadziriswa imba yodii kufamba chinaa Kana eh, nyaya dzekuchechi munhu arambidzwe nekuchechi mai ndanzwa kuchinzi kwai muti tabuda ndibude eh, muchitamba nemunhu ari kunzi nemurume wenyu musatamba naye izvozvo izvo siyai nekuti hazvizozikamwi kuti chii chakudii mazvinzwa rimwe eh. Murume akati ah, shamwari yako iyi handisi kuiona zvakanaka. Ibvai matotenda kuti ah, ane zvaatoonawo zvamusingazivi, motosiyana naye nekuti ushamwari eh, hanzi na nemumwe muimbi ndiMakingwazi kwanzi kutsvaga shamwari unotsvaga shamwari dzinovaka kwete kutsvaga mabhiridha unoona kutsvaga bhiridha achiti ndo shamwari Shamwari inovaka ndeyekuti mune muchitamba mese muchitaura zvinhu zvine zvinokuvaka muchitoronga muchitokombita nevamwe kuti ah ndindaona chakati ndemwari atikomborera murume wangu adai taita zvakati kwete kunzi haa murume anoda kurohwa kwete kujaidzana mazuva ano zvinhu zvaidzana takudai ee shuwa vanhu vari kuzviona nepasiripo Makaenzana ichokwadi mese muri vanhu asi pane munhurume nemunhukadzi muri vanhu but kweta munhurume nemunhukadzi mukazoinda pane mumwe mubvunzo wokuzonzi muuya ndiani muuya ndiani anomaona mozowanikwa muri imi makafanana kudini asi mauya kuzojoina imwe family kuti muite vanhu vamwe chete Saka muchisvika mumusha imomo chamunobva nacho itsika kuti mutemo munowana imomo. Imwe moudzwa kunzi hapana apa. Eh, hapaveswi moto hapaveswi moto panze kana seven dzachaya. Pano pane zviga zvemisha zvakasiyana siyana. Ndo mutemo yamunowana. Dai kuna kana vamwene vari vapenyu vanotokuudza kuti muroora ndo basa raamwene rekuti mazuva ekutanga muroora uchiri kusvika vanotokuudza. Murume wako haukwana pamberi pano kana muchigara natezvara muroora ukanzi wabika zviya zvekundopakura zveshuwa shuwa ukanopakura zvisingaenderani natezvara unopisisa amweni vanotozoya kukuudza kuti ah, ndimai vekubereka Amwene ndimai hamuwirirani zvenyu zvinozikanwa izvo amwene nemuroora vanyatsodii ukaona vachiwirirana 100 percent pane zvavari kutarisa either vari kuroya vese vanhu vari kuhura vese pane zvinotu saka hazviti gedye gedye asi ndo vakakuzvarira ichi murume unofanira kuva respect chete hmm. mukati gare gare mochiita musha wenyu makuvhakachirana zvinoreruka Eh, muchivhakachirana mamuka sei madini amumbodukani muonani mamistakes mazuva ese saka moyo vati musi wa 15 mai mazinzwa here ndachinja mambo but ndine pandinoda kubvunzawo mubvunzo bvunzai izvezvi kumba kwandaigara ndikufonera kuti zvinhu zvikubuditsiwa panze havana kana kutombobhadhira rent Musachema, musachema musachema Eh, havana kubhadhara rent vari kuzvinzwa kumba kwavo zati kumba kwandikugara kumba kwenyu mese vavasiri kuuyako nekuda kwezvikonzero hmm. kusawirirana kwenyu ani mavanzwa vati kana tapedza izvi kana pakazoitika zvimwe zvinhu futi muri kunzwa vari kuratidza kuti vakuregererai kana pakazoitika zvimwe zvinhu kuti manzwisa mai ehe so ini ndichitosandurai mafambiro amamuchiita maitiro ekuti murume akabuda imabudawo shamwari dzaasinga nadzo takarasika hazviiti zvakafanana nemiwo murume makutobatsirana mutadza maakuziva kuti kuna hama ini musi wa 15 ndo mucheno makuzviziva apa makuwa so 50 moziva munouya navo ivava tirati vakubatana maoko kubatana maoko vachigona kutoziva kuti tahama nemunoerei So anomaona vamanyoni amamwe toda kuti mugozobatana muve chinhu chimwe chete. Handioni pane chaka muri kuti chiiwo nhai manyoni. Mari Ati handina zvandingataura. Kuti muri kuti kuti muziwane henyu zviri pamutemo zvakanaka pane kurwisana. Makamirirwa manje tinotenda amanyoni eh, amanure tatenda nekunzwisisa kwenyu toziva kuti zvinorwadza but musazopedzisire maita bp Ndichitira BP mwana wemuchembere. But Sunday, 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 Sunday ndo 15 anouya Monday. Oh, kwai 15 is Sunday. Saka Sunday. Ah, Sunday.